dzadichere mabuja kumativi mana tinokudokezai kunaudzo manhoko dzozuva re20 mwedzi uno wa Gunyana. Nyasi tiri kufara kuti wamwe wana mambo wokudunhuro mashonarendi yopakati ponyika wati iwo wari kuisa dare rinoringana nezvonyaya dzokurodziwa kwevapwere. Izvi zvinotofadza. Tiri kuramba tichindoti izvi dai zvaenderera mberi pasi rese munyika mese kuti zvienderere mukuedza kutakanura wapwere kubva kudambudziko rokurodziwa wari wapwereri. Wanhu waita izvi kwaindi mambo Nyamaropa, mambo Mutumba, mambo Madziwa pabodzipona mambo Bushu. Toramba tichiwarwera manja kwedu Buja tiri kuzvishuvira kuti dai zvaitikawo izvi. Fadzayi Mahere agonyora gwaro ranyora nyasi akagoti iye wanhu wareke hawo govhunduka bau riri kuitiwa noZANU-PF ati iye wanhu wareke govhunduka mutsindo bete nokuti palibe icho rinokona. Ipapa agoreketa iye akati wanhu idi munyika mese wari kuita kubatana kuti waunze shanduko ende wochidiki wacharatidza kuti ndio wanotonga munyika nokuti wari kuenda kokuba hurumende nobata roZANU-PF kuti zvibude kubva pakutungamira. Idi ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tiri kufara pokare kuti nyasi kudare rodzimhosva kwatakanihwa wapwere wanosvika 10 warengo wakasungiwa nozuro wafundi wayo paBelvedere wakapuwa bhero mubodzi rozviuru 5 zvamadhora kwai wagoende komangara kumapurisa kabodzi pamasondo 2. Toramba tichitenda apa tiri kurwadziwa hedu kuti anonzi Lavenda Makoni atosvika pakuenda kudare rodzimhosva achifamba nomadondoro nokuti akagwa motika yemapurisa. Izvozvi zviri kutorwadza. Takatomira kuti wamagwetayayu wagoite zvokusungisana nomapurisa kuti penyu angabhadhawe kukuwadziwa kwaakaitako. Idi zvokuhwisana nouori zviripo bapa donzo rowanhu hurumende izvezvi chawanangasana nacho manje kuita zvimwe zvese kuhwisana nouori. Tanyepiwa kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission kubva gore rapera ino nyaya dzinopfuura 20 chaiwo dzawasati wabata wakapedza. Ipapa wandonaramba wachindonenedzera iko kachirwere kakauya kakodziwa mupengo kwaindo kawatadzisa kuti waite izvozvi. Idi zvakatooma mabiya angu. Munyori mukuru Ibhechu likazulu kwai ambotorwa nemapurisa nonyaya yekuti akaita zvokurangarira zuva ropasi rese rokuhwisana norunyararo. Ipapa unotosaya kuti kohokonai munhu anga ari kuzviitira hache mhemberero dzache dzozuva rorunyararo abva asungirwei pokare. Zvinotorwadza kufunga kana kuti unzwisise kuti zvinombotekaira sei palibe chaunoboya. Iyo hurumende yagoreketa iyo kuti yaingidzira mupfigwa nomamasondo 2 kwai kureketa kuno zvikoro zvaakutoramba zvichinzi zviingidziwe kuongororwa kuti wapwere wano chirwere chere chodziwa mupengo kuitira kuti chireke kugoramba chindotekeshera. Kubenuka kwakaita wapwere kuzvikoro chirwere chi chakasimudza musoro asi hurumende yakati kuti wapfike pokare zvikoro zviri kukona wakatoramba wakatoshinga asi tiri kufara hedu kuti palibe watanyepiwa kuti kwai akagwarashiwa nako. Toramba tichitenda izvi. Hurumende yareketa iyo gore rino kuti iri kuringira kuboya matani okoroni anosvika 300 chaiwo. Toramba tichitenda kana wakazvikona izvi nokutoti ipapa nyaya chahwadza wazhinji penyu nyaya yemubhadharo kuti vanogona kuramba kuwabhadhara mari tsvinu. Ticharamba hedu takaringa asi kwai hwendo huno aiwa tinokona kureka kugosunza hedu kana kutenga chowamwe anenge andori madanha. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinokoneka chere. Nyasi ZITF yatanda pokare gore rino apa kwai chapera musi wechishanu. Ipapa kwagonziko waMunangagwa ndo wachaenda koivhura zviri pamutemo zuva rochina. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachigoreketei ikweyo pawanenge waendapo. Tichakunyepai. Mari yokuAmerika kwai iri kutengiwa nomari yomunyika inoita $900 ano masendi 72 kwagopuwa mamirioni anoda kusvika
30 chaiwo omari wemadhora ewa kuti makambani aitenge zvaanoda. Paribe agotinyepa kuti hurumende yagoreketa iyo kuti ichazvikona zvokupedza kupa vanhu vese vari kufanira kupuwa mari idzi mwedzi uno uribe kupera. Heno mabi yangu, tinoramba tichireketa tichakunyepai kana tazviboya. Tanyepiwa nyahwa kwai wagonzi mari yawanda nzuwa wagopfa, kwai watsanuwa wapfuka rawo nyasi wegani. Apa ndiwo wanga wari sachigaro Public Service Commission wakaita makore nomakore. Wamwe wapwere wakatozvahwa wakapfa, wamwe wakatozvahwa wakakura kuita magwicho, iwo wandoripo pachigaro chibodzicho. Idi zvakatooma, tiri ngedu zopasi rese. Kwai kuZambia wochidiki wapuwa ruremekedzo nawaJoe Biden pawanga wari kureketa kuUnited Nations General Assembly. Kwai papa waBiden warumbidza zvikuru wakagoti iwo wakaita zvinhu zvakanaka kuti wakatora masimba kubva kuhurumende wakaita masimba yawo kuti zviratidze kuti ndiwo wari kuita tuzvinhu. Toramba tichizvitenda izvi. Kwai kuSudhani kwasungiwa masoja anosvika 40 chaiwo. Kwai nonyaya yokuti wanga wari kuda kuedza kutora masimba. Idi zvakatooma mabi yangu, unosaya kuti kohoko ipapa ukaona musoja akutore hawo masimba nomumwe musoja woziva kuti panyangaritsa. Ticharamba takaringa. Idi kuramba uchingogara wakabata pfuti nokupakatana nomapanga upenyu bahu zvino. Heno kuti wacharara chere dzinorarika nowamwedzi. Kwai bazi reUnited Nations richagosenzesa zvinhu zvakatohwa kubva kumwana womutungamiri weEquatorial Guinea kuti wagoite zvokusenzesa mukurapa vanhu. Ticharamba edu takaringa kuti wanenge wachizvitekaidza sei, asi tinoemba kuti zvichaitiwa zvizvino. Ichokwadi kuti vanhu vanoziva ba kuti kugara nhaka huona dzevamwe. Ipapa kwai mumwe mutungamiri weBBC akutoti iye ari kuringa zvokureketiwa nevamwe zvokuti wada kuti vabudise basi zvirongwa zvoBBC yegani. Heno mabi yangu kuti wari kuziva bachere kuti kwedu takambozviedza nana Jonathan Moyo asi zvikagogwisa pasi nyaya dzochivhitivhiti nanyasi chakatotadza kana kusimuka. Iko bulletin ko kuno mhepo yakapindawo umwe anonzi Omar Ahmed akamhanya mumhanyo wemakiromita 22 akahwina nonguva yaishamisa vazhinji, asi kwai akatadza kuita tuzvinhu nokuti akamhanya mumhanyo waaisafanira kumhanya. Akanga anyoresa kuti achagomhanya mumhanyo wemakiromita anosvika 10 basi. Ipapa unosaya kuti kohoko nai idi kana kuri kufuratiwa aiwa uku ndokupiwa gotsi chaiko nowari pasi. Ipapo toti hedu heno hache, asi togumira pano panyasi. Ndini wenyu MhanduweWeNhau.